Makadi mune Zimbabwe kusana zvakare pano pachivhitivhiti cheNews Media patinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva right. Pane mashoko ari kubva kuZANU-PF achitaura kuti Vageza Comrade Bombshell vadzingwa basa, vadzingwa muZANU-PF. Mashoko iwayo mashoko echokwadi ari kutaurwa pati shoko raVageza harina kudzingwamo vanhu zvekare. Nyaya yaVageza, revolution yaVageza haina kumira nekuti vo vadzingwa muZANU-PF na Chinamasa na Emerson Mnangagwa. Right, nyaya da kukuzivisa ndeyekuti revolution haisi kuzodzoka pasi nekuda kwekuti Geza adzingwa mupati, nenyaya yekuti akaudza Emerson Mnangagwa kuti must step down immediate vanhu vasati vakupandukira kana vanhu vasati vashandisa bombero remutemo. Geza akasarudza pachake kuti ange afe hake ataura chokwadi, vafe zvavo, because akataura kuti hatisina nguva refu tiri vapenyu. Saka tikasiya rejimu iyi ichishungurudza vanhu, hatina chatinenge takaendera kuhondo, tinenge takanganisira vamwe vedu kodzero dzavo. Mamwe mavo veterans akafira nyaya dzekusunungura vanhu. Saka akaona zvakanaka kuti ange achiudza ZANU-PF mutungamiriri wayo Emerson Mnangagwa kuti step down, mutungamiriri wako corruption yakauri kuita vana veZimbabwe vatambura. So muri Zimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya panapa. Toda kuti muone video raChinamasa aitotaura nyaya yacho the direct nemuromo wake. Thank you. Politburo endorsed the recommendation from the National Disciplinary Committee that Blessed Geza should be expelled from ZANU-PF with immediate effect. As you are aware, he was a member of the Central Committee, and that calls for even higher obligations to the success and unity of the party. He was also, as you may also be aware, a war veteran. So he's not someone you can, he's someone who should have been in the know from the outset. The danger of his utterances and the consequences of his utterances. He didn't pay heed for whatever reason, and of course, we have taken a decision that he be expelled from ZANU-PF.